Thank you for tuning into Zim News Beat TV. So, kushakana shumba wanda ana mwera muweni ndamuona aiwa lazima ngumuona mwera mweta muona wali asi shumba takuri wanasokona masango yedu mtipota unzo oindoitwa lafu moma jarata aiwa mausutanga matari nachangamiri zvino matari paanoitwa zvamunoziva munoti hongu zvamusingazivi munoti kwete mukana nenguva muchautirwa kuti muzobvunzawo muzopa zvichemu kana pane zvimwe zvasiyiwa nachangamiri kana kuti zviri musina kunzwisisa muchabvunza asi nguva ino iyi hongu nekwete wazviona kauna ndakakutarisa foni yakaiswa paipai foni andabvisa ndaisiya panza tinokurudzira kuti vanhu vakanga vaine nhava dzavo dzidoko kana zvingiro zvavo vanopinda nazvo mudare nekuti pamusha unowanikwa vanhu hauzozivi kuti zvinozodii aiwa vanhu vatauya navo oho wamauya navo bvipi patauya nemotikari vatati navo ndo vamwe vadapaoneka tisarai makachengeta oho zvinokuzwa zvinotendwa tachingutauro wedu rimwe gore nichibva kumasango takazopinda bishi tataiva chimbiro chiri pano pane munhu anacho aiva chakazowanikwa saka zvinoenda nekuti munhu newe ntange uchengetedzawo zvinhu zvako tinozvibvudza makambosikawo here mukati menzvimbo dzematare stereke unoti hongu unozvizivawo here kuti makare kare mukati mezinza rekwako maibatwa chikaranga asi chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwako chachakanaka chaizvo asi ranhasi chaipa kune vaakubata chikaranga ichocho nerutivi musingazivi vamwe vese mhaka nekuti zinza rako raane mupatso hakuna achaziva ichi kana kuti ndobata pano kana kuti ndoita shini chero nemhuri dzaunobereka chaidzo dzimwe dzacho dzaane mupatso mukati mezinza rekwako vanasoro jena nhauya ndiri kutaura iyi handinoda kuzotaura vanoiziva mhaka kune kwakafambwa makare kare mukati memusha wekwenyu wachiti vanoda kuedza kugadzirisa upenyu hwekwavo asi hapana chavakagadzirisa nhasi chatsoka chaamadziso mukati memusha wekwavo nhasi uno mukati meupenyu hwaunorarama chero ukapiwa pfuma mukati memaoko inoparara haina kwainoenda zvivimbiso zvaunopiwa nevapenya havakwanisi kuzvizadzisa uyezve unonzi vakangwarisa mukati mekurarama neukama hwako nyangwe neshamwari dzaunotamba nadzo chaidzo dzinodzoka dzokupandukira murubadziwa umbarumi nhasi iwe zinza rako iwe rine uchereketwa hurimo hwakaitwa nevakuru mukati memusha zvekuti ukada kuti fambei nhano dzako dzinodzorwa shure nyange ukada kuenda paunoenda kuti uda unobatsirwa hauna kwaunosvika vanenge vakakuronda padzinguva nenguva ndiri kuseka zvangu wati une mudzimai ndichitarisa zvangu kuti une mudzimai asi ndikuona hakuna zvangofanira semunhu asina mukati imba yacho yaunoti une mudzimai haina zororo ibopoto nguva nenguva nemutauro nguva nenguva pachidimbu ndoti vakarambwa kare ndezvatutaura indozorubvudza munhu idi wakarambwa kare mwanako uri mahako mukati memusha wacho asi tarirawo nemararamiro aunoita iwe pamwe chete nemhuri yako zvinoreva izvo makuna nemaminimini uyezve vanhu vakakuona vakasimba kudai vanoti aiwa mupenyu utenda hwoga kurwara koga mukati mwanangu wakambobirwa ndakambobirwa mushopu mangu asi vanhu vakandibira mushopu mangu vana vemukadzi wangu yeye chikonzero chii vana vacho zvaiitika ndezvekuti vane kwavaigara kwazvimbo saka pavakauya vachigara pamba apa menoti
because stand iyoyo haisi yangu inini. Stand ndeyemukadzi, imba ndeyemukadzi. Yekuno kuHarare ndeyemukadzi. Saka vanenge vaingoti pamba pamai vedu. Asi shop ndeyangu. Uchibva wabirwa? Ndichibva ndabirwa. Saka kubirwa kwandakaitwa mai ndekuti vakaba maswitsi. Vaba maswitsi, mari yaingoshota shota. Saka vaba maswitsi ndofunga patata akuda kusvika. Akabva akanda pamusoro pemarata apa. Saka ndakatomira pane umwe mengo ndichitotara mengo yongo akakwidza pamusoro pemarata. Ndobva ndakaona pamusoro pemarata pane maswitsi. Ndati ko zvii zviri kuitika pamba panapa. Ndichibva ndambobigwa tsuro, ndochengeta tsuro nehuku. Ndichibva ndabigwa tsuro, yangofumama kuseni musina mudanga mamwe. Saka vakuru vanoti mugoni wekuperi ndi asinaye. Mukadzi wako anei? Anera soko. Akangorora natsingazivi. Makabvisa here mombe uchika ukama? Tina kubvisa mombe kasi ndakabvisa dzimwe pfuma dzadzataurwa. Mabvisa pfuma idzi unozviziva here kuti ukama wako wakakuroya mwanangu? Ya chokwadi bamukuru wangu totowaziva. Vakakuroya chaizvo chaizvo. Zvese zvekuti une uvhimi hwako hwauinawo kuzvino waane masango matema. Zvino hazvichafambi zvakanaka. Vakamboshavirwa nevakuru ukararama zvakanaka. Asi pari zvino hapasisina. Masango ako matema. Vakungozima badzi upenyu hwaunorarama. Kuti uchatarisa kuti uri kubva kupuri kuenda kupa hapasisina. Waamusango iko zvino. Kana hama yekuti unoitsanangurira kuti varume ndiri muchoto hapana. Hama chayekuti unoitsanangurira kuti varume ndidzimurei. Vamwe vauya nawo ndi vachakuzimura. Kwete kwako kwawakabva. Uyezve mumusha mako muri kuparira vanhu zvisinganzwisisiki. Uyezve wakatenderwa kuti uti ukagara nemukadzi uyu unogara nemukadzi uyu unogara neuyo unogara neuyo. Chero iye uchiotera nezvake mana nhasi hauchemberi naye. Une dzimweni dzenguva kuti unonzwa kuti uri pabonde nemukadzi asi mukadzi wako anenge ari parutivi. Ndaimbozviita mazuva atiperei. Iwaya emanje manje achiti atiperei. Mukadzi yangaramba achikushandisa achiuya achikushandisa asi munhu wekuziva. Chokwadi ndoti sekuru mundibatsirei papa. Munhu wekuziva. Andonyadzisa kana kuti mutaurei papa. Oshandiswa mhaka nekuti haudi unzi uroore mukadzi. Vakadzi vavira vagare mukati medumba rimwe chete. Wobva wachishandiswa manje kuti iwe manje ndiwo uchidini uchimirira izvozvo. Ndo zvinokupa kuti nhasi waenda apa mangwana uchaenda apa mangwana uchaenda. Ende ndo zvinokupa jambwa rimwe rekuti uchagara uchinetsana nevanhu mukati mekurarama kwako. Ichokwadi. Ndo upenyu hwandandichirarama ikoko. Nanhasi ndo wakurarama. Izvozvi ndandiri kujere makore esa. Ndakatomira kuurawa. Ndandiri kutorongo ndakatongerwa rufu. Saka sekuru zvavari kutotaura izvozvo ichokwadi. Matambudziko yayo ndikumaziva. Wanga wakamirira kuurayiwa? Ndakamira kuuraya. Ndaida kuurawa kasi zvakaramba. Midzimu ikaramba kuti ndiurawa. Vamwe vachirengwa ndichitoona. Asi ndichibva ndazobudisa. Ijeri repiro? Kusendarara. Muno Muharare. Muno wakuurayiwa nei? Kare vaiuraya. Zvakatozobviswa. Ndakagara makore ese vana chidhumo vese vakaurawa ndiripo. Vakaurawa ndiripo ndichitore palist yekuurawa. Ndapataura sekuru chokwadi medha ndakaita medha. Ende zveshuwa zvese zvekutaura sekuru ndezvechokwadi. Ndakauraya. Ndakauraya. Ndanditsika mutanda. Ende papa chitaura sekuru kuti waimboshavigwa ichokwadi. Ini ndandiritsika mutanda. Ndo basa rangu. Ende pataura sekuru chokwadi. Ndo basa rangu iroro. Ngoritsika mutanda. Ndo basa rangu randandichiita. Ndichibva ndasungwa ndaita medha. Ndauraya. Aponda munhu. Zvakaitika ndezvekuti inini ndande vakadzi 2. Ndaida kuita mukadzi wechi3. Nene kuti ndaiita mari. Saka mukadzi wewandaida kuti wechi3 anga akazvarikwa. Zvakudhara zvezvi.
saka yavanga vasingandudzi kuti vakamusvarira. Saka pandakazozvinzwa nomwe musikana achinditaura kuti no mukadzi wako uyu akazvarikwa. Kuzvarikwa unoti kuti vanhu kare tinoziva kuti kune vakadzi vengozi kune vakadzi vechii vanoripa nyaya kana uchiti kuzvarikwa unoti ivo kupiwa kune mumwe murume kupiwa mwana zvekuti uyu achazove mukadzi wenyu ava mukadzi wenyu. Saka munhu uyo anenge achingoroora. Saka ivo vakaguma vakuona kuti tsikamutanda uyo ane mari. Saka rekedzaiti uyu mudhara uyu tisiyane naye titore munhu uyu tsikamutanda atore mwana wedu. Andimona. Saka pandakazozvinzwa ndakatsama. Ndatsamwa paipai ndichibva ndauraya. Uraya sei? Ndine mabakatwa andaishandisa mubasa. Akaita sei? Banga rinenge rakaiswa mutsvimbo reri. Rinenge rakaiswa mutsvimbo riya? Ndo andaishandisa pabasa rangu basa rako rekuti tsikamutanda. Saka pandakatsamwa paipai ndakabva ndatora banga riya ndichivabvunza ndati munorodza mwana kangani? Kwandiri munenge muchitiko ndotoenda kumasvingo tikuda mombe ndovatengesera mombe ndotengesai mombe tengesai 2 votengesa paipai vobva vaenda kumasvingo kuya. Asi imimi muchiziva kuti mwana makamurodza kumwe. Saka ipapo nenyaya yemweya yekwedu iyayi yakaitaurwa nasekuru mai manje bamukuru vangu inini ndo vaiita izvozvo vakazofa mai manje. Bamukuru ivo vakativhiringidza mudzinza rekwedu vangu kuti ukangoita bhizinesi sorobva raparara. Saka bamukuru vaye ndo vaindimwaya nekuda kuti inini mudzimu wekwedu kwasoko wanga uri pandiri. Ndingangoti ndo pauri wokwasoko asi ivo vanga vakada kutenga mudzimu uya kuti uye kwavo. Saka vaigwaneni zvekuti vaigwaneni zvazvitaurwa nasekuru izvozvo zvekuti kuroora indaitoroora dzimwe nguva ndoroora munhu ndisina kutonomudaidzira ndobva ndatotanga kutoti uyu mukadzi aiti handichatomudi ndakutoda umwe. Saka nyaya iri kutaurwa nasekuru vamwe vachitaura chokwadi mafambiro andakaita mukurarama kwangu. Saka ndakazobudisiwawo nejeri. Wakabva watora bakatwa riya ndokubva wabaya. Ndichibva ndavati pandangovabvunza paipai ndichiti munorodza mwana kangani vachiti anga ari murume mai ambuya. Ndichibva ndavabaya panapa banga riya riyawo hameno zvarakangoitawo richibva rangomhanya ndichibva ndadambura mutsipa wese ndichibva ndasungwa. Handina kuramba ndakavataura kuti zvikonzero zvakonzeresa kuti ndidai zvakadai. Ndichibva ndaenda kukoti ndichibva ndaenda kugweru ndichibva ndatongwa kondemu. Asi ndapedza kutongwa kondemu jaji akataura kuti iwewe kondemu chii? Kutongerwa rufu kumbirira kuurawa. Jaji akanditaura akati newe zvawaita izvi zvekuti hauna kutipedzera nguva zvichakubatsira mangwana. Asi inini handina kuzviteerera nekuda kuti ndatatotongerwa rufu. Ndichibva ndaenda ndiriko ikoko ndaingona matawo ndichingoti mwari ndimi munoziva nevadzimu ndimi moziva. Ndichibva ndagara 22 years ndirimo mukondemu imomo. Vanhu vachingourawa vachingosvika padhuze nenapa vobata umwe ari panext vobata ari panext vobata ari kumhiri kusvika president azoti life. Ndichibva ndadzika ndichibva ndaenda kuchikurubi. Ndiri kuchikurubi ikoko handa kupedza gore. President achibva ati ngabude ndichibva ndabuda. Ndichibva ndauya ndichibva ndaroora ndichibva ndachata. Kasi nyaya iri kutaurwa nasekuru chokwadi ende chokwadi ndega ndichiona picture yacho kuti picture iyi hakuna kumberi kwandiri kusvika. Ndande ndichizviona ndega kuti picture hapana kwandiri kuenda. Ndande ndichiona kuti vari kuda chii vanoda mari. Asi inini iko zvino handisina mari sakudhara. Asi pandaishava ndichitungamirwa nemudzimu yangu paya zvinhu zvichakanaka ndaizvoshandisa ndagezwa kubva zvarakabva uko handaimbogezwa. Saka plus uko kwandiriwo futi uko kwandakapara mhosva ukoda kuripwa. Inini handisati ndani chandinacho iko zvino. Munhu apedza makore akawanda ari musango
handina chandinacho. Saka ndiri kukundira kuna sekuru kuti sekuru ngavandivhurirewo panovhagwa kana nedzidza rekwangu kana nevavengi, ndifambewo pakanyoroverawo kana kuti ndidzokere mubasa rangu randaiita kudhara kana zvikanetsa. Ndira kumbokubvunza, midzimu yaiita basa pauri iri kupi? Zvakaitika ndezvekuti iko zvino handisi kuziva. Ndava nguva yandaiita basa yanga iri padhuze, pakamboitwa zvikarangana nababa. Nepandaiita basa yanga iri padhuze, asi pandakazopara mhosva, ndapara mhosva, midzimu iyaiya inoita sekuti yakatiza. Ndava nyaya inoitika ndeyekuti pane dzimwe nguva dzandoti kana ndichirota, ndichimborota sekuru wangu inini vaisvika pandiri, vanenge vachibuda vakaita sezvakaita sekuru, mapfekero akaita sekuru aya, asi pavanenge vachibuda paya vanenge vari kure neni, vasiri padhuze neni. Saka nekuda kutenga mudzimu kwaiitika, ndaba mukuru wangu vakazofa ndiri kuTrongo. Saka handizivi kuti vanga vaitenga here yakatoenda kana kuti nenyaya yekuti ini ndakambobata zvakaipa, mudzimu yakamira kure, ipapo ndo pandisandasi. Kune here mudzimu unofarira kugara panhu pane ropa, pane munhu akabata ropa munhu? Haudi. Uye izvezvi pawakanogara muTrongo wakazvinzwisisawo here kuti zvinhu zvandakaita zvakaipa? Chokwadi ndakazviwisisa, ndaitsanya ndichikumbira ndichichema kuti zvandakaita zvakashata, ende inini ndandakatozvipira kuti government kuurawa kuri nani pane zvandakaita. Ndakudzinza kwangu inini hapana munhu anga akamboita fair sezvandakaita inini, zvandakazoita kuuraya kwandakaita. Kana vaiuraya sanaba mukuru wangu atiri kutaura, vaiuraya havo nemaitiro avaiita, vaiita secret, asi ndakazoita fair. Saka ini ndandakatozvipira, kana paapiwa yandakanyora ndichinyora maapiwa ndaitaura kuti inini handina chandakaramba kubva muchinditonga, kuti mundizorodze zviri nani. Ndapane kuti ndigare ndichingofunga kuti ndichaurawo rini. Vakati aiwa, don't worry. Asi ndakarambawo vamwe vachingouyawo vaindidzidzisawo vamwe vaiita zvechivanhu, vaipindawo mukati, maofficers vanoshandayo ipapo vanoitawo zvechivanhu, vachiti aiwa, don't worry, iwe taura kune vekwako. Vamwewo vaiuya vechechi vachiti namatawo. Saka inini ndakataura kuna Mwari nekuvadzimu kuti zvandakaita zvakashata. Ndikataura kunyika, kuna president kuti zvandakaita zvakashata. Saka iwe zvauri kunze kudai, ukaona panourayiwa munhu unomira here? Iye handimiri. Kana ukanzi nhasi munhu anda kuurayiwa unourayazve? Handisviki. Uita kuti wapfidza here? Handina kupfidza, asi ndakapfira pasi. Ndakapinzwa musimbi seyakaiswa mumoto iya, zvekuti kana mumatare sekurutarirai ndakabikwa, zvekuti pabasa pandoshanda chaipo pandoshanda izvezvi pane mari dzimwe dzinosiyiwa sezvakaita ndiro idzi. Mazuva ekutanga pandakabuda vachida kumboona, asi uko hangu ndakagara kwakusiri kwangu, ikoko kwandakaita ikoko kwakusiri futi kwangu. Asi mweya ndakaona sekuti mweya yevanhu vataimbotema nyora vaya, ndaisusu taiti kubasa kwedu taiti tikakutema nyora ukanobata mushonga wakaipa pane zvaiitika. Plus pamose munhu anenge achidzinga mhepo unenge uchifanira kuita zvinofanira kuitwa. Pamwe pacho nenyaya yekuti mari nguva iyoyo inenge yanga yawanda, ndandisasaiti, ndanda kungofara. Saka ndakaona sekuti mhepo dzakawanda dzadzandiputira. Madzimai achiwanda, madzimai akazara. Madzimai ndaita sebhutsi nguva iyoyo, kubvisa kupfeka imwe, kubvisa kupfeka imwe, sikamutanda. Saka imimi musikamutanda hwenyu kuti muzozvitumidza kuti sikamutanda, zvakanga zvambotangira papi? Zvakaitika ndezvekuti 96 pairwara vanhu neAIDS stereki paya, vanhu vachifa neAIDS paya, vachi AIDS
ndopakanzi naPresident Mugabe ndopakandigwa natsika mutanda inini chikanga chine mbiri mukadzi wokuchipingi wewezamu 1 wewe ndokuru yedu yekutanga iyoyo mainzani baba inini ndainzi Majarata kasi ndainzi shumba todla zvemarema shumba yevaroyi mainzani todla zvemarema shumba yevaroyi alright saka nyaya yaiitika ndikatomboda kurohwa kumasvingo vanhu vachiti unei magauni akanyugwa kuti todla zvemarema saka uriwa tiri kudla zvemarema uchitora mombe dzedu ndikataiwa wisisai kuti zvinorevei garai pasi zvatinoreva kuti todla zvemarema tirikuva kuti varoyi anenge asina chaanacho kasi akai mombe 3 anoenda kunotora zvinhu zvisina nebasa rese zvisingabatsiri mhuri ndotodla zvemarema ndozvazvakanyogwa pagauni rangu saka ivi misika mutanda maitotsikisa vanhu mutanda ndoranga riri basa rangu iroro maishandisa sei tsika mutanda wenyiwo wakazosvika pakuti munhu auraye munhu right zvakaitika ndezvekuti pandambodzokorodza paya sekuru ndichiti nyaya yakaitika ndeyekuti pataiita zvekutsikisa vanhu mutanda mhepo dzenge dzakawandisa pandiri nenyaya yekuti taibvisa mhepo kuvanhu pataitema vanhu nyora paya tichitema vanhu nyora tichiti 5 years usina kubata mushonga yekuroya yai saka munhu mai nenyaya shavi rake riari rinomutuma kuti zvakaita mbavha dziyadziya dzinosungwa dzoenda kujeri dzaenda kujereka anoudziwa zvaanotaurirwa kuti 5 years zvisina kudai asi achingobuda mumwe wacho anokwera atosungwa futi saka kanenge kashavi kaibata vanhu vaya saka inini vanhu vaya vataitema nyora vaya vamwe vacho nenyaya yemushonga yavo vanenge vainobata futi mushonga iyai saka mushonga yataishandisa isusu manje ndeyekuti ukangonobata mushonga wokuroya waitofa ive ndiri kukubvunza kuti munhu aifa izvi hazvifanira kudzokera kune mubatsiri zvinofanira kuti munhu afa nezvinhu zvake unoona pandiri pano handiti ndakachena ndotozviitawo asi ndiri kuti munhu kana uchinge wabatsira munhu anobata mishonga yake tomboti ndabva pano ndanogadzira mushe wemunhu ndosiya ndamutaurirawo sezvauri kutaura izvo handizvo munhu uyu anonzi aurayiwa nini here kana kuti zvaabata ndo zvamunhu zvinhu zvake kaizvo kana zvakangochena cheta hapana chinofanira kudzoka kwandiri nekuti ina handina mhosva zvaanobata ndo zvamutonga ndizvo saka tingazoti here mhepo idzo dzevanhu ava ndo dzaakupetuka kwandiri hazvisi asi nyaya iripo sekuru ndeyekuti zvandaiona ndezvekuti inini kwangu kumasure pana bamukuru vangu vaigwa vachida mudzimu right 2 ininiwo dambudziko randandinaro nderekuti kuvakadzi uku ndaita sekuti ndiri kupfeka bhutsu saka nyaya inoitika ndeyekuti basa redu zvaranga risingadi ndezvekuti mumadzimai umu ukaonza madzimai basa reri harichafambi zvakanaka saka ndopa ndoona sekuti mhepo dzimwe ndandongohakana pane pandida kukubvunza pauri kutaudza unyatsondipindura shamwari ndambokubvunza ndikati ndoda kuvhunza kuti utsika mutanda hwako handiti kune masvikiro kunana tsika mutanda uwo hwana utsika mutanda hwako iwewe wakatanga sei tsika mutanda waishandisei uyezvo zvakatanga sei right inini zvakaitika ndezvekuti indande mudzimu ndine mudzimu paya ndakatwasisiwa ndichibva ndatanga kurapa ndisingatsikisi mutanda right ndakurapa paya pachibva pazouya chikanga paakauya achibva ati tiri kutsikisa mutanda ndiri kuda vaprofita nen'anga dzinorapa dziya vari kuda kutsikisa mutanda ndikutwasisei ndakatanga kutwasisiwa futi nachikanga uya anditwasisa chaakaita chekutanga ndakapiwa dende randakapiwa dende ndichibva ndapiwa dende ndapiwa dende riya kuchibva kwai dende iri zvine kuitika padende iri unenge uchiti chinhu chaunowana chekutanga
pandenge ndakuririsa kuti wakutsikisa mutanda unotora ropa pamunouraya paya modira imomo pamunouraya kana mbudzi kana huku chekutanga chete chamunenge mawana pamunenge matanga kuita basa pandichakuririsai paya right ndichibva ndati hazvina kushata zvakanaka semunhu anga asingazivi semunhu aitungamigwawo ndichitungamigwa paya ndikati hazviright tichibva taita basa tichimutevera tichiita basa rake tichibva tazosvika nguva yekuti taakuririsiwa manje achibva ati ndakugadzirai tichibva tatanga kuitwa zvaitiwa tichibikwa paya tichipiwa tsvimbo dzataipiwa paya mamwe matenda ataipiwa anga ane mafuta ane zvimwe zvinhu zvaa zviri mukati asi waiti ukabvunza manje kuti right ko aya ari umwe mafuta aya ndechii ndichibva ndabvunza rimwe dende ranga riripo ranga rine ropa ndikati dende iri nderechii kukaya musabvunze izvozvo imiitai basa ndichibva ndabvunza kamwe kadiki kandaishandisa kana ndichisikisa mutanda kadiki kakari munyanga yandaipfeka yanga ine musoro yanga ine mabhonzo eshato aya right nyanga iyoyo manje yandakabva ndapinikwa nyanga iyi ndeyekuti kana ukarova mheni haurohwi nemheni handimona saka ndichimubvunza zvimwe zvacho aiti no inandinobvunza zvakawanda kasi zvandiri kuda ndezvekuti kana mati hongu moita basa ndopatakatwasisiwa tichibva tapiwa zvimwe zvatakapiwa neimwe micheka yatakapiwa isiri yangu yake weyakatipa yekuti ndiri kukupai simba ndiri kukusimbisai kuti mamunenge muchipinda muya nyange mukapinda mune chii haukwari ndopatakatanga kuita basa ndichiita basa paya ndichirova basa ndichiita mombe saka zvaaita ndezvekuti mombe dzekutanga paunotsikisa kekutanga kechitu kechi3 zvinenge zviri zvako izvo zvinozotevera izvo zvazvako manje wakuita ndichibva ndaenda kuchemvuri pagokwesenda ziso rangu ramuri kuona iri handakusvagwa ndakadai tichibva ndaenda pamwe pandakaenda ndichitsikisa mutanda tichibva tabata nyoka pagokwesenda pachipatara pakuseri kwacho panoi pakatendeso tichibva ndaenda pandakabata nyoka asi mutema mutanda zika mutanda wandakanzwa iri pandakaenda kuko ndokwandembiri ikoko uyakari kujeri ndandiri kujeri iko zvino iko ndo ndandiri kujeri asi kamakore acho asi anasika aitangwa dzakatsika akare asi anasika ndiye akare akatombosvika kapamusha paanachumba ndiye iyi mhanu kana kuri kudhara ndikoko ndagokwese akatomboendekwa pamusha zvinzi mbuya yaya ndakazoona panenge ndipauya yekushereketai maniki zvinzi mushumba ndiye aipomerwa nzi ndiye akaita izvo ari ambwe anofana nga ariyewo ndiye mhanu ndogona kuva ndini ngoti vanatsika mutanda nguva iyoyo yandiri kutaura pakadigwa vanatsika mutanda paya takati wandei maibikwa seiko kubikwa kunenge kuchiti hatibikwi mupoto zviya zvaimbotaura vanhu zvezve asi unobikwa nemushonga mushonga unenge uchibika unenge uchitemegwa wokuti kana ukasvika panenge pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka taibuda saka inini basa rangu randanga ndiri panguva yangu yandaishanda ndichiri kuita basa rangu ndisati ndakuitisiwa izvi inini ndaigona basa rekuruma rekushandisa bhora ndotove nazvona manje ndo basa rangu randaisikama iroro zvokuti ndairamba munhu anoyi haafambi uyu aifamba ndo randaiita ndichibva ndazojoina apa ndaiita basa rangu asi ipapo mairuma paiko kubvisa kutema nyora panapa tobva ndatora bhora tennis bhora reri tobva tanamira apa tobva tabvisa saka ndo mashandiro otofamba handina vanhu vasi hakana ikoko kustendi kwangu kuya nevanhu vakawanda vaakufamba izvezvi mukutozvigonana nasi inini tozvigona ko handizvakagara zviripo asi nyaya yanga ichitaugwa nasekuru imwe yacho yanda kuvhunza ukaona wakapiwa matende mangani ndakapiwa i3
matenda rimwe ranga rine chi rimwe ranga rine ropa rimwe ranga rine mafuta rimwe ranga rine rimwe racho haneno zvimwe zvanga zvirimo kuti hazvisingahwisipi ndo zvakakupa aikubvumidza here kuti chii airamba izvozvo saka pachidimbu toti hauna uromba yakati wakaromba ya chokwadi ndechekuti wakaromba tisati taenda kure chekutanga wakaromba basa irororo mwanangu dai wakaramba uine mudzimu wako wechokwadi zvine iwe nekuzoda kuti unzi wanatsika mutanda nekuona kuti wanamutsika mutanda vanodai vakabva vanobatana nezvinhu zvisiri izvo chakazokupa kuti udeure ropa ungachizive wakamboona munhu wematara anodeura ropa iwe hakuna munhu wematara anodeura ropa kutema munhu kudai hazvikona utoziva kuti pane pakanganisika pane paitika zvisiri izvo maziona zvichiva kuti nyakuita wacho izvozvozvo ropa racho rakatowanda pane dendere rawaitaura kuti hanzi mungonzi chero rembudzi kana reuko bhirai kozoita panonzi muko ukaita kekutanga kechipiri ukapiwa mombe kechitatu ndekake miko yese iyoyo soko zvinhu zvihazvikwiwi shanda nemidzimu yako chaiyo midzimu yako haife yakakurasisa kana zuva rimwe chete haife yakapinda musango newe kana zuva rimwe chete inokuriritira ende inokuratidza nzira negwara asi ukaikanganisa kudai ukaisanganisira zvinhu ndanombokubvunza ndakuudza soko kuti iri pano nyika yese yakaterera chikomwe chandigere kana homwe yandigere haigezi nemushonga chaiwo midzi chaiyo iyoyi haishandisi ndakati kana zvanetsa kuhomwe yangu ngaitore fodya yepasi chigari dikiro yofugama nemavhaya pasi apo yokumbira kune vakuru zvese zvainoda zvinoitika midzi yose yaunoona iyi hapana inoshandiswa nechikomwe chandigere ndiye vazukuru vasingagoni kupfugama nei nemabvi vachikumbira kunani kuna musika vanhu naivo vari pasi kuti vamutungamiriri kana munhu uine chikaranga ukatutsira woziva kuti mudzimu hapasisina hatigare pane ropa hatigare pane munhu abatana hatigare pane mutauro hatiwirirane mwanangu hatigare pane bvunga mupopoto hatigare pane ropa kana paita ropa zvakureva kuti watikona kaiva watisvibisa ndi ropa wakatambidzwa matenda ako matatu nderopa zvese hapana pakana iwewe dai wakanga mudzimu wako wanga uchiripo ingadai vakatokufembeza kuti powakuuraya munhu apa pachaiti chokwadi uri kuona pazvakaipe uri kuti kune vanatsika mutanda wasara muno mudzimbako vakabatiswa urombwa hwese uyu nevaiuraya vanhu sezvei vakauraya uri kuti inavo vanhu ivavo ndiri kuti vanatsika mutanda vari muzimbabwe kana vari kunze kwenyika kana une mudzimu uri mudzimu ngauve mudzimu ukabata zvakawanda zvichakutambudza ende zvichakupinza munjodzi sekupinda kwandakaita ine munjodzi ndakapinda munhamo yakakura zvisingaiti ndoda kuti kana kune vanoita izvozvo madzimai ngasa wanzweba kumadzimai kuna anatsika mutanda kana kuri wokuti uri kuita basa siya zvemadzimai ndava mudzimu haudi tsvina mudzimu haudi tsvina matenda ane ropa amunopiwa risiyai haadiwi akashata mudzimu haidi izvozvo kuuraya vanhu hazvidiwi zvakashata mishonga ine miko hazvidiwi zvakaipa unoparadza muri mangwana vaudze zvese aiwa zvakashata ndakazviona ina handisi kutaurirwa kasi ndakazviona ndakasvika panguva yakaoma yekuti ndakatambudzika ndikachema saka kona anobata ari kuita izvozvo siyana nazvo
ndamangwana zvichakutambudza. Uchapesana nemhuri, uchasiya mhuri, kana kuti uchatadza kudzoka, kana kuti uchaurawa, uchapondiwa nevanhu. Ndofunga ndo zvandikataure kuna Tsikamutanda vanoita zvechitsikamutanda kuti ita zvemudzime yako kana iri mudzime yako kana kunamata Mwari kusiyana nezvakaipa kuti urarame zvakanaka. Saka maitoita henyu zvakaipa muchiziva? Ya pane zvimwe zvinoitika zvinokonzerwa futi nevabereki. Ndazvaitika inini basa rangu charo ndichitanga ndichitaurirwa ndichikura ndainzi pana sekuru vanobuda pandiri. Asi inini zvese izvo mai vangu vanga vasingadi vanga vachiita zvechechi vaipinda chechi kwa mugodi. Mai vangu vachibva vanditora ndichibva ndaenda kuchechi ndichibva ndatenga kupinda chechi. Baba vangu vachibva vati iwe unoziva kuti mwana ane zita uri kumutora uchienda naye kuchechi kwenyu ndiri kuti mwana ari kuita zvishamiso kuchechi asi mwana uyu akazofa uchanomuviga kwenyu. Mai vangu vachibva vati izvo zvaoma chiregedzai ndisiyane nazvo. Ndichibva ndatogwa ndichibva ndatwasisiwa. Ndichitwasisiwa vamukuru vangu vanga varipo ndichibva ndaisiwa kubasa iri. Zvichibva zvabvumawo zvichiita zvakanaka ndisati ndapinda pachitsikamutanda. Pandakazopinda pachitsikamutanda ndo pakatanga zvimhingiridzo zvakawanda. Asi mari ndaita yakawandisa, mombe ndaita asi zvimhingiridzo zvazvo zvakawanda kugokwe. Saka ndoti vanozviita kana uchida kurarama zvakanaka ita zvemaoko ako kana zvaunopiwa naMwari kuti urarame zvakanaka. Ndapedza. Saka dambudziko raita kuti muzotirega nditsvage rubatsiro kuna Changamire ndirwi. Right, zvaitika ndezvekuti muupenyu hwangu ndingati ndiri kuTronga ndisati ndabvako zvaimboitika ndakuda kuzvitaura. Ndakarota mai vandakauraya ndiri kujeri. Ndarota mai vaya vandakauraya. Ndakarota mai vaya vachipinda vakasunga dhuku. Vakasunga dhuku yavo. Vachitamba pairira kwasa yeye. Yairira yeye. Saka vakapinda vachitamba kwasa yeye. Saka kujere kune mazisimba akadai anenge ari pawindo. Ndakawa dhoo richivhurika ndichiti kwii ndichizaruka. Ndichibva ndanyatsa kuona kuti mai vaya vandakauraya ava vapinda muno. Saka pana ofisa vanga vari pakeji vakagara pakeji. Ndakaridza mere ndikati ofisa dhoo razaruka musi kuriona here. Kukaenda ofisa vai unopenga here dhoo rakavharika here uya padhuze utarise. Ndichibva ndaenda ndinobata dhoo ndichiona dhoo rakavharika. Ipapo nguva idzodzo makore iyayo andiri kutaura iyayo ndakatomboita sekuti brain dzaida kuvhiringidzika. Ndichibva ndati kumaofficers no inini makandiwisirei pano. Kukaenda maofficers isati sitakakuisa panapa iwe wakatongerwa rufu ukawiswa panapa. Ndikati saka ndakatongerwa rufu wakaidii kukai uchazourawa. Ndikati rini. Ndichibva ndaenda kuofficer njaji. Kukaiwa zvinoitika ndezvekuti tinonyora maappeal oenda kuna president. Ivo ndo vanozopindura kuti ngaaurawe kana kuti ngaararame. Ndadaiwa ndiuraye ndakutambudzika zvisingaiti. Asi kufamba kwenguva zvinhu zviya zvakatanga kuchinja. Zvakatanga kuzochinja zvisisauyi. Zvichitanga kungochinja. Nevamwe vaingondiudzawo zvavaindiudza kuti idai so. Vamwe vachiti geza nebute. Vamwe vachiti pana papaoneki mushonga. Vamwe vachiti geza nemvura. Vamwe vachindinamatirawo. Asi ndairarama. Right, zvakaitika ipapo pamudzimai uyu wandakaurayawo. Ndakarota sekuru pane zidutu rakadai. Zidutu rakadai raihwinya kuti asi rakazogwa mafuta rechikadzi. Rakaisiwa pasaiti. Rakaungana rakaita zidutu rakadai. Saka pandakadaiso ndichiriona paipa ndaitoriona zvekutoriona chaizvo zvisiri zvekufungidzira. Sekuona kwandiri kuita mukoma wangu arapa. Ndinatsa kuona kuti iri ndo zvinhu racho rirapa iri. Asi ndinatsa kuona kuti aiwa munhu uyu pfungwa dzangu dzaingoti no rabva pana mai vaya vandakauraya. Rebva rine zidutu rakadai. Ndo pandakatanga kuvhiringidzika. Asi zvakangopera. Zidutu reiko iro ramutora? Nhengo yechikadzi. Ndo ranga rakaungana ipapa.
rakaita zidutu rakadai so. Saka chaita kuti ndiuye kunoku ndechekuti ndoda kubatsirwawo muupenyu. Makore andapedza akawanda ndiri mutorongo. Handina kana zvandaive ndinazvo kudhara, hapasisina. Nekuda kwekuti vaiziva kuti munhu ari kujere ende munhu akatourawa kana kuti ari kuda kuurawa, vachibva vashandisa mashandisiro avanoita. Handina chandinacho, ndongovewo munhu. Pandiri kubata-bata, kwandiri ndichibata-bata, hauzowani zvinokwana. Unenge uchingoonawo zvokuti uraramewo, asi handina chandinacho. Ndoda kubatsirwawo. Ngozi makarita. Panyaya yengozi kuti ndiripe ukoko mhuri yangu neni tigare zvakanaka. Ndandoziva kuti nyango zvikadii, asi munhu afa haangofi, haisi huku. Ndava munhu. Ndoda kubatsirwawo ipapo kuti ndibatsirwawo ndiripe kana handiziviwo zvinongoitika muupenyu. Ndandoziva kuti kutaura chokwadi nhasi ndiri kuoneka ndakasimba, asi mangwana handizivi ramangwana kuti rinenge rakaita sei. Wati ziso riya rakazoita seizvo? Uraiti ziso iri zvakaitika ndezvekuti tabva taenda paya tavabata kuti vane nyoka. Vanga vane nyoka yaikama mukaka ichitora mbeu. Tichibva taenda takunoibata, vakati ibatei, vabvumira varidzi vacho, vakati tinayo. Taenda paya tanosvika, tine chaunga chevanhu, taridza pito yedu, taenda paya tasvika. Tasvika paya pataida kunoibata mainzi inogara bedroom yamwe, takaishayiwa. Apa yanga yapinda mudura, yamira pachiruvi manje. Vanhu vakamira paya ndopavati mai we, pane zinyoka. Iyo pakanzi pane zinyoka rakabva radzokera mukati. Chibva tati zarurai dhoo, vachibva vazarura dhoo. Padangoti zarura dhoo tisangana naye padhoo, ndichibva ndaibata. Ndaibata paya ndangoicheka ka1, ndichibva ndangodaiwo. Ndisati ndapedza kuicheka paya, ichibva yanditi cho muziso. Yanditi cho muziso, mudzimu uchibva wasvika. Mudzimu wasvika wakati musaende kuchipatara. Mukangoenda kuchipatara waita bofu. Ndozvakataura mudzimu. Right. Pandiri kudzoka futi pakuti mweya yetsvina inenge yanga yakandigara stereke. Ndagara paya nemari yakawanda. Ndakabva ndaenda kuGomo kuchipatara. Kwakune madhokta aibva kuNigeria aigadzira maziso. Ndichibva ndanga raita katsanga kadiki-diki richitoona zviri raita. Ndabva ndaenda paya ndanosvika nadhokta zvinopera izvi hazvinetsi izvi. Ndatanga kuenda kutheater. Ndaenda kutheater ranobvukodoro rabvisiwa tsanga yayi yabva. Kamainini kangu ndakumba raakutoona. Ndai musageze netauro, mombomira resimbe mozogeze netauro. Maini vaya vakaenda kumashure kwangu ndakagara pacheya so. Vachibva vasvika vachibva vandiita zvechiramo zvezvi. Vachibva vandidai so. Vachibva vati taurei kuti ndiani. Ndichibva zvekubvisa maoko emunhu zvezvi. Ndichingodai so. Kaya kashinda zvakaisiwa zvezvi. Kachibva kachidzunuka. Richibva ratanga kutobuda mvura. Ziso reri. Richibuda mvura mudzimu iwo ukabva wasvika futi. Uchibva wati takati chii? Takati usaende kuchipatara. Tichisvika kuna dokta. Dokta akasvika achiti tiri kuda kusunga munhu wacho. Akukuvadzai paziso. Ndadaiwa hana kundikuvadza, asi zvaitika tati chitamba chiramba. Abva andibata. Tichibva rasudzunuka. Kukairaiti zvaakuitika ndezvekuti kubva nhasi zvichienda mberi, ziso iri harichashandi. Saka zvataakuita ndezvekuti taakunori vachibva vanosona, vachibva vagadzira magadziro avakaita. Tichibva ratofa rakadaro, tichibva ratofa. Ndozvakaitika pandiri. Saka muri kuti imimi ziso iri makaita rokurumwa nenyoka. Rakapfigwa. Rakapfigwa maziso nenyoka. Nyoka iya ndaibata paya ndaicheka paya. Ndakaicheka ichibva yandisvipira. Asi ndakazoicheka. Ndichibva ndaipedza ichibva yazadza zidishi so. Ndaipedza kuicheka paya ndichipedza kuicheka ndichibva ndadonha.
ndichibva ndamboti zii ndakadaro. yaishandiswe chii nyoka yemusha? Yaishandiswa kutora mukaka, divise, kutora mbeu, ndo zvavairishandisa. kwaive kupiwa Kuchemvuri paGokwesenda. Tichibva paGokwesenda tichienda pachipatara, kuseri kwechipatara panei pakatende, ndo pandakaibata nyoka iyo. Saka pamuda kuti Changamire vakubatsirei zvipi? Bvumirai nekuti mune zvinhu 2 zvandiri kuona zviri pamuri. Kana kuti zviviri zvichiendera mberi. Mune chivanhu chakanga chiri pamuri kana changa chiri chokwadi. Muna tsika mutanda ataurwa naChangamire kuti makarombera. Mune ngozi yamakapara kuvatorwa irikuda kuripo. Muda kubatsirwa zvipi pazvinhu zvitatu? Ya inini zvandachida kubatsirwa semunhu ari kutambudzika, ari kunetseka. Ndiri kuda zvakawanda, asi ndiri kubatsirwa pangozi. 2 kunoripa. 3 ndiri kubatsirwa pakurarama chaipo chaipo. Handina chandinacho. 2 ndiri kubatsirwa pakuti muri yangu inini kwangu inini kwandosvagwa inini. Iko zvino vanoita sekuti vanondida, asi ndiri kujere hakuna kana 1 akauya achizondiona. Makore ese andakapedza vanhu vaindiona ndevana Tete Tuda, vana Baba Mapupu, ndo vaiva vachindiona kujere, dzisiri hama dzangu. Ndichionekwa nevamwe vanhu vanobatsira vanhu vasina hama, asi ndine hama munhu anga ane mari. Alright. Ndiri kuona muri kupa mhosva kuhama. Handifungoti pane hama havana kutitadzira. Havana kutadzira. Ndosaka vanga usingauye nezvikonzo zvekuti makanga makunda munhu. Vakatotadzira dzidza rese. Kwete mimi chete. Chokwadi. Handiti mazvona. Chokwadi. Imimi baba. Ndiri kunzwa pamuri kutaura chete pamwe chete pekutadza pakuponda munhu. Chitsika mutanda chenyu changa chakachena. Ya, hachina kuchena. Kasi nyaya yakaitika ndeyekuti makore iyaya atakaitisiwa izvozvo tanga tisina meso ekuona. Munoziva munhu zvakafanana nekuti panotogwa mari yoisiwa pamupano panotyisa kana mubhegi younganidzwa parodha apo. Umwe munhu anoita zvivindi zvekutora mari iyaya achiti imari, kasi pfungwa dzako kana dzichishanda zvakanaka hauitori kuti mari yakaiswa mubhegi. Ipapo inini ndinoti pfungwa dzangu nguva iyoyo dzanga dzakaputigwa nemweya wetsvina kuti ndiitisiwe izvozvo. Ndichita basa rangu randaiita remudzimai kwangu ndandisina problem. Kasi pandakazotanga zvechitsika mutanda ndo pakatanga dambudziko. Ndosamubvudza ngori kuti chitsika mutanda chenyu chakanga chakachena here? Changa chisina kuchena. Pandakazochiziva kuti hachina kuchena, handina kuchiziva nguva yandaichiita. Asi ndakazochiziva ndatopara mhosva, ndatove musungwa, ndakuverengerwa Bhaibheri, ndichitaurirwa nevamwe vanhu vanoziva vakura, vachiti chitsika mutanda chechiya zvakadai. Ndakuvatsanangura kuti ndandisingazvitauri kana baba vangu inini vakangofa ndisina kumbovaudza kuti baba ndanga ndine matenda akadai. Vaingopinda mudare mangu baba vachingoona matenda arimo, asi vaingoti semunhu anorapa watakatwasisa, asi kuti vazive kuti matenda ari apa ane zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka vanga vasingazvizivi. Saka muda kugezeswa zvamakaromba. Ndoda kuti sekuru kana zvichigona zvakaipa zvese zvandakaitisiwa zvibve zvidzokere pane zvakanaka. Nekuti handi mataura kuti upenyu hwenyu hwakasungika. Mungade kuti sekuru vatambanudze izvozvo sei imi makasviba masvibiro amunotoziva? Hatidi kupa ana Changamire ava basa, toda kuzvimwe dzenguva kureurura uso. Handiti kuti sekuru ndauya ndakatosviba sekutaura kwamanga muchita mabasa amakaita kuti ndakarombera chitsika mutanda. Chekutanga ndingagezeswe sei kuti ichocho chibve? Nekuti kana hama dzenyu dzingazokudai sei makatakura chitsika mutanda chamakarombera? Mabasa angatambanuke sei imi makatakura chitsika mutanda chamakarombera chakazokupushai zvakare kuti muponde munhu? Muri kuona kuti upenyu hwenyu zvese zviri pamuri hwamusanga nekuda kwenyu chaiko. Munyatsopabata ivavo hatiti unyatsonzwisane. Handiti
Atinoda kubatsirwa kungoti sekuru ndibatsire zvinhu zvangu zvitambanuke. Handifunga kuti sekuru vangakubatsipe gwenzi iri kuti upenyu hwako hutambanuke uwane basa kana zviite sei. Imi muchiziva kuti nemidzimu yekwenyu chaiye makaitadzira. Mabva kujeri. Makambonotaura here kutsvagana nemidzimu yekwenyu kuti ndadzoka inini muzukuru wenyu ndakakutadzirai pakati pofambiswa sei? Ya, ichokwadi pandakadzoka inini hama dzangu handina zvangu zvekuti pasi nechemwoyo ndaiziva kuti nyango denda ndiri ini kusiri kwokuti ivo inini ndiri inini ari mumwe munhu akatadza zvandakaita inini ndanga ndisingamufariri. Kasi hama dzangu inini dzakaratidza kundifarira, kuratidza kundida kwokuti kudawo kwokudawo, asi inini ndega ndeinyatsa kuziva kuti hazvisi vanhu havanonditya. Ndamunin'ina wangu ine akataurira mukadzi wangu chokwadi akati mai guru makaoma, makatambira mukoma wedu achibva kujeri kana isi taimutya handimona. Saka izvozvo ndozviziva ende ndinobvuma kuti ndakatadza ende ni pese baba handisi kudzokera kumasure kutaura kuti ndakatadza. Ndakataura kana mumapepa ndaingotaura sekutaura kwandiri kuita kuti ndakatadza ende handisi kudzokera shure kuti ndakatadza. Hapana pandomboti ndakanatsa. Asi nekuda kusaziva unogona kupiwa chimwe chinhu uchifunga kuti chakanaka usingazivi kuti mangwana chichakutambudza. Zvichiriwa kuti pautsika mutanda pamatende wakapiwa aine matendero pai nechii zvisi zvawaipiwa ongo usingazivi kuti zvakaipa. Hakuna mukaona tsika mutanda wese, tsika mutanda anotsikisa mutanda handisi vangu vaiko zvino. Asi vakare vese vakatwasiwa nguva yangu. Waiti ukatobvunza kuti munei, ukati munei aitaura kuti ndati iwewe unodai wodai iri unorishandisa so, uyu mutanda uyu unoushandisa so, iri dende iri kana matanga kubata chamunenge mawana pamunenge maenda kunorapa munodira ropa kuti right ko ropa iri rinozodii angazingade mbudzi ropa racho kana mbudzi kana handiti paipa kana tikasvika muraini mamambo tinonzi vana sekuru mbudzi yeusavi handiti kana tinopiwa huku handiti wopiwa huku handimona wopiwa huku. Saka iye aiti chinhu chamunongowana chekutanga munzvimbo yamunenge mapinda ichocho chamunenge mawana kana ikava shiri handimona kana ukapiwa hangaiwa handiti vanhu vanogona kuuya vachifara papa vachiti mauya wana sekuru mugadzire munzvimbo yedu inei umoti ndoda kupa hangaiwa yekuti mumwise tii. Saka iye aiti chinhu chamunotanga kupiwa chega munofanira kuchicheka modonhedzera ropa chii mudende. Saka isusu manje nekuda kuti isusu tatisingazvizivi kuti zvii kuti zvosvika kupi handiti. Saka isi taingoti tiri kuita basa handiti asi tisingazivi kuti tichazosvika pandakazosvika apa. Kana tunouraya munhu ikoko akatoita nebange ikoko ipapo pandakatouraya inini kondema ndakutongwa kugavhmendi indakazvitonga ndega kondemu pandakauraya munhu ipapo ndakatotaura ndikati ikondemwe ndega ndisina munhu atandisunga ndikati ikondemwe handimona ndega ipapo ndakati ikondemwe ndasimba randaendinaro ipapo harisimba. Alright. Ndoziva kuti nyaya yacho yakarebesa. Changamiri, murume uyu nekwaataura nepaakafamba nezvaakabata nezvaapupura anobatsirika sei? Chinhu chekutanga handitangi kumutungamirira nyaya dzebasa. Chinhu chekutanga tekutangisisa mawambo anofanira kutanga agadzirwa. Kugadzirwa kwandiri kutaura chikonzero chekuti achanori pangozi iyi apedza achasiya mabasa aya aaita aya uyezve anofanira kuti achenurwe panhauzi akaita iyi. Saka zvinhu zviri panapa zviviri ndozvindaona zvikuru kuri pangozi nekuchenurwa pachake nekuti pachake akatozvimba kana kumupa mushonga wekuti anzi zvinhu zvifambe uchipedza nguva kutotanga kuchenurwa kwake
achenurwa wowana pfuma yekuti aendese kupi notanga kunoripa ngozi, nekuti ngozi iyi ichafamba mukati memhuri dzese ichiparadza mhuri dzese. Hama dzacho dzinofanira kuzvinzwa nekuzviziva kuti kuno kwaita ngozi ida kuripwa. Ngozi iyi ngairipwe, munhu aurayiwe sehuku, ngozi ngaidini, nekuti maoko ake ndiye akabata ngazi, ndiye akatora banga redu remasvikirei kwakubaya munhu robva ramhanya bva ranocheka chinyi munhu. Saka zvinhu zviri pano mwanangu handisi kukufurira, ende handiri kukufurira kuti zvinhu zvawakaita zvakanaka, wakakanganisa sekutaura warudini warukuita, asi iwe uchatanga wacheneswa, nekuti hauna kucheneswa, maoko ako akasviba, kwakuzoti urongwa hwawakabata handizvo zvese zvakasviba zvese izvi. Hapana kana zviri zvikara zviri kufamba mumusha izvi hazvimbotadzi, nekuti anga achadira ropa ndiani mumatende, hapana. Saka zvinhu zviye kunzi zvapanduka nhasi zviri kuita sei? Ya izvozvo zvataurwa nasekuru zvakaitika pagokwe senda paprison pandakasungwa nemapurisa. Ndanga ndine mabhega angu, ndakatoenda nawo kujera, ndanga ndinawo kujera. Rimwe dende rakangoputika paprison, rakangoputika rega, dende rokungoputika kuti pom, chinhu chibuda. Rimwe racho, rimwe dende kuchibva kwanzi naofficer in charge, iri dende handisi kuhwisa kuti chii chiri kuitika pano, handiti hembe dzevasungwa dzinenge dzakapekwa so. Saka rimwe dende reriya ndakarisa mubhegi, ndanga ndine mabhegi angu ebasa aya, ndakaisa mbatya dzangu dzebasa idzodzo nedzangu ndakaisa mukati, asi dende reriya rega richioneka riri panze. Konzi naofficer in charge, aiwa mutorei auye arongedze zvakanaka. Pamwe mimi ndimi kuita mistake yekuti munovati pavanenge vachisa zvinhu zvavo paipai mune muchivakamanisa. Ukaiwa hatisimbokamanisa, asi rinongobuda. Ndichibva ndaenda, pandakaenda pekupedzisira pacho ndisandatongwa ndakazorishayiwa dendero, ndakangorishayiwa ende ini ndandisina basa naro, ndakangorishayiwa asi ndandine basa naro. Ndakaritsvaga, handiti maona, ndakaritsvaga ndichida kudzosera mubhegi muya kuti hama dzangu kana dzikauya dzotora zvinhu izvi dzonopisa panze, handimona, ndozvandaizvichengetera. Ndaingoziva kuti inini kungourawa handichararami, zvekurarama zvaramba. Saka ndakarishayiwa, handitombozivi kuti rakaendepi, kuti chii chakazoitika, munhu wacho anga akandipawo akafa kudhara hachisiko. Saka nyaya yangu ndechitatu wataura matende maviri, rimwe rakaputika, rimwe ukarishayiwa, kuri chitatu. Rimwe riripo nanhasi riripo, kasi ranga risina chunhu. Ndamaraigara maya makore andakagara hamene kuti rakadliwa here kana kuti masvosve here kana kuti chii, ranga risina chunhu. Ranga rangove dende risina kana chunhu mukati, kuti zvakaenda, kuti zvakabuda. Rakaputika ndo rataidira ropa rere, nerimwe ranga rine mafuta. Takambofungidzira kuti mafuta ndeegwai, handimona, egwai ayaya, ndamafuta egwai ndaimaziva. Saka taimbobvunzana kuti mafuta aya kuti ndeichi, ndeegwai. Saka mamuri vangani wanatsika mutanda panguva idzi vakabikwa zverudzi? Vakabikwa zverudzi tatiri 9 here kana kuti 10 baba. Asi iye ndiye mkuru wavo. Ini ndiri mkuru. Chamakoko. Mazuva ndiri kutaura sekuru, mazuva ndiri kutaura kana vanondiziva, mazuva iyayo mudzimu wekwangu chairipo, zvisiri izvi zvavapo izvi zvakazoitika izvi, ndairapa kasi yei. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.